What the G boss again introducing DJ Popman out the level up sound. You bad, bad, bad. Arira mango makwese asibisa ndaona mayuti paketwa dadisa kungotora mafresh ine kumanyisa saka usina dakagaro musimbisa arikupusha mango monge para akarifura kebu acharifara saka mupe manafu mupe manafu dance your simbiso ndati mupe manafu mupe manafu shimangoma vamanyisa tikutaura zvapopman wekulevela up uchida zvimangoma mubate pa WhatsApp unopuwa zvese musara wavashapu ende anoridza mupe manafu nange vakakusarisa vangobve vakakukunda Popman nivarime semunda zvimangoma usamire kuzvisunda pavanobva nezvako vanogunda saka tati dodonya tanzi uchibva zvako nepamusanzi ende futi une zvemapanzi matsaga mashaise chanzi varatidze ndiwe munhu wacho ende vaitire umwe vacho ende gara wapusha futi mabvacho kunzakana matibvacho nekuti ndiwe une chimuti saka paridza mangoma kunge apostora kuti DJ Popman arira mangoma kwese asimbisa ndaona mayuti paketwa dadisa kumbotora mafresh nekumhanyisa saka usina dakagaro wamusimbisa ari kupusha mangoma unge para akarifura kemu acharifara saka mupe manafu dance wasimbisa ndati mupe manafu zvimangoma vamhanyisa tikutaura zvapopman wekulevel up uchida zvimangoma mubate pa WhatsApp unopuwa zvese musara wavashapu ende anoridza mupe manafu nangwe vakakusarisa vangobve vakakukunda popman varime semunda zvimangoma usamire kuzvisunda pavanobva nezvako vanogunda saka ndati dodonya tanzi uchibva zvako nepamuzanzi ende futi une zvemapanzi matsaga mashaise chanzi varatidze ndiwe munhu wacho ende vaitire unwe vacho ende gara wapusha futi mabvacho kunzakana matibvacho nekuti ndiwe une chimuti saka paridza mangoma kunge apostora kuti matsaga mafarire mukuti